Shanye yemafoni iri kungonetsa paWhatsApp kuti mafoni ari kuexpire. Inini kana zvikanetsa ndongotora 2 mafoni angu aya ndoenda pawakomana ndochinjirwa ndopiwa 1 hombe inoenda paWhatsApp. Amemana ina handiite. Chinhu chakamboshandiswa nemunhu handishandisi. Kune ndakambovharwa kuGulf uku kwaHarare uku ndikapiwa foni mudhosvo handiite. Chinhu chese chakashandiswa nemunhu handiite. Kana mota futi yamboshandiswa nemunhu anzi muZimbabwe. Asi unoipewa ichishanda ipapo wasvika uko wobva watadza kuimutsa. Asi konendisi. Mana saka kana mukadzi akambogara nemunhu haaite. Munhu kana akatombogara nemunhu achatoiti chakamboshandiswa nemuZimbabwe nachitoiti asatibate saka vakadzi vakawanda vanotofa vanenge vazhinji vacho varitongotora masecond hand ndachema zvangu hanzina kapfupi tinotenga vakadzi vakapera basi. Ndasinazochema nokusema zvakaoma shuwa.